iko zvinezvi regai timbokutorai timboenda nemi kumafaro. Thank you so much. It has been heavy in my soul, trying to remember for all these years. I was keeping it to myself, but honestly, when I came, it saved me as therapy. Just talking about it, I felt a heavy load. But from that day, to tell you the truth, I am light-hearted, and this is because I've said it. Therapy. But kuzvichengeta manje zvinodya iwewe muridzi nekuti unenge uchizviudza kuti baba vai pavachazozviziva kana kuti hapana ari kuzviziva but ndindega iyoyo inongonetsa, but just being open, it helped me a lot. If they arrest us or if they arrest you, that's the starting point. We start talking from there, but don't sit on your vision, on your dream, because of what the narratives that media is giving on the platforms. It can be done. It can be done. We are not going to be counted amongst the people that just went to Joburg with a briefcase and then you go back with a breakfast. It's not going to be the story for us. It will be different. From here, you tell yourself that I'll be that person who's going to change that family that you are representing while you are here. It's possible. It's possible. Kufara kusangana muchirongwa chedu chataiwa tinacho zuva ranhasi across the border, apo pataita follow up kune vanhu vose vakambouya kumashure. Ticharamba tichizokupai zvirongwa zvakafanana neizvi pano nepapa. Tine urombo kuti nguva yedu ndo yatidya, tadai tichimbonatsa kutsanangura chaizvo. Across the Border season 2, row 1, Linda, take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu ne mudonjo wenyu murerutse Chona nditka mumba after chese chine mikoya kai pachishaye ziba unongo chigurira chitega ndi kurumbidza ndadai so chimanya zvimwe zvekuti unoti pana baba pasina kumira zvakanaka. Tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mlambo Mafanise tisingapedzi nguva katipendere muepisode yanhasi. Saka ndangotova ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecopi.